muridzi WhatsApp ari kutsutsumwa zvikuru, ari kuti Mazimba muri kufamba muchiti WhatsApp yaparadza dzimba, asi iye ari kutiwo hunhu hwenyu imimi ndo hwaparadza dzimba. Kana muri pachokwadi imimi, sei mafoni enyu achigara aine pattern kana kuti aine pin, uyewo zvekare muri kunzi famba muchinzi muri vanhu kwavo asi mumagroups muchinyeya vanhu zvinotyisa, uyewo zvekare muchivanzirana murume nemukadzi zvamunotumirana pamawhatsapp ipapapo. Asi iye manje ari kutaurawo kuti mukaramba muchifamba muchitaura kuti WhatsApp yaparadza dzimba ihuru hunhu hwenyu, ari kuti zvamunodhilita pafoni ipapapo regai ndikuzivisei kuti ndinenge ndiinazvo kuno kusevha kwangu zvinenge zviripo. Iye zvinezvi muri kufamba muchiita kunge vanhu kwavo, asi tikanatsotarisa zvinhu zvamakatumirana neshamwari dzenyu, mapictures anonyadzisira uye nemavidheos anonyadzisira, hazvimboratidzira nechimiro chevanhu chavanofungidzira kuti ndo zvamuri kana vachikuonai. Saka ari kuti iye one day Mazimba, one day gava richadimbura musungo kuti mufambe muchindinyepera kuvanhu muchiti ndaparadza dzimba dzenyu, ihwo huru hunhu hwenyu hwokutumirana zvinhu zvisingaite zvinonyadzisira. Saka ari kuti zvese zviri kunokuwa kumasevhers zvamakadhilita zvese anazvo. Saka ari kuti regerai kufamba muchitaura kuti WhatsApp ndo yaparadza dzimba dzenyu, asi imimi shandurai hunhu hwenyu. Ari kuti hamutende makaita seko, makanga musingagona kutumira mapicture nemavidheos muchishandisa SMS uye panga pasina mavoice calls, asi ndakakuitirai zvese izvo zvezvo, next to nothing muri kwanisa kunge muchipota muchitumirana zvinhu zvenyu. Iye zvinezvi ndakakupaiwo zvekare free voice calls pamawhatsapp ipapo, asi ndimi zvemaakufamba imi Mazimba muchinitaura kuti inini WhatsApp ndiri kuparadza dzimba dzevanhu. Hamutende makaita seko. Zvino gava richadimbura musungu, one day ndichaburitsa zvese zvamunotumira muchiwande muchiti muri vanhu vakanaka, vamwe vachiti munoenda kuchechi, vamwe vachiti munonamata, vamwe vachiti hai ndiri munhu asingamboita kana zvakashata, asi muchiita zvisina maturo. Zvese izvo zvezvo hanzi ndakazvichengeta, hanzi siyanai neni, gadzirisai hunhu hwenyu. Ndapedza, ndo mashoko andanga ndati ndikuudzei abva kumuridzi wewe. Kana muine macomments amunoda kuti tizotumira muridzi WhatsApp zvamunofungidzira kuti iyo WhatsApp iri kukanganisirai, makasununguka kutitumira paZimDI TV, munongoklika subscription button mubva manyora zvamuri kuda, tozomutumirawo mashoko iwayo. Tapedza, ndini Mukoma Sly paZimDI TV.